vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandinayo. Confession yangu mukoma Nash yakamira sekudai so: ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Mukoma Nash, my father he used to be a pastor, but mushure mekunge amai vazotanga kupenga, that is when baba pavakazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti vange vachisiyana nazvo izvozvo zveupastor, because vakazvibvunza mibvunzo yakawanda vachiti ko Mwari wacho uripi mukadzi wangu achisvika pakurwara zvakadai, because amai vaikwanisa kungotanga kunamata, vachinamata kudaro vobva vatotanga kutokurura nhumbi dzavo. So my father he stopped being a pastor all because of me. Saka moyo wangu unorwadza, and chinonyanya kundirwadza ndechikuti I am not even rich. On top of that I am regretting zvose izvo zvandakaita, because ndakachizoshandisa pfungwa dzaamai vangu mukunoromba uko kwandakaita. So iniwo ndakaromba, mushure mekunge ndaromba then ndokubva ndachizonzi painge pachidiwa pfungwa dzaamai vangu. Saka n'anga idzi mukoma, ndosaka zvichinzi Satani zvokwadi murevi wenhema, because pandakaenda kokung'anga ndakabvunza mibvunzo yakawanda ndichida kunyatsokunzwisisa kuti mushure mekunge inini ndazoromba, because ndakanzi ndainge ndiine chimwe chibhodhoro icho chandainge ndichazopiwa. Ndiri munhu wekuti ndinogara ndichibatwa neheartburn, saka dzimwe nguva ndinotofamba ndiine chibhodhoro cheGaviscon. And at that time mushure mekunge ndataura navo sekuru ava ndakasangana navo pane imwe channel iyo yandisingadi kutaura nezita rayo, uye zvekare ndokubva ndangotorawo nhamba dzainge dzakanyorwa pascreen dzichinzi dzainge dziri nhamba dzen'anga yacho iyoyo. Kwava kutaura zvikabva zvanzi painge pachidiwa mari yematare. Hama dzangu ndakatumidzira $200 iyaya. Ivo vakachizoti muzukuru kuti ndinge ndichikurakidza kuti ndini ini mbune, uye zvekare hausi kuzobirwa mari yako, uya tinge tichiita video call. Zvino takati taita video call kudaro vakabva vachizoti chibata hana yako. Ipo pose apo pandainge ndichiri kutaura navo nekuvatumidzira mari, I did not even believe in him, ndichitoti panapa ndichabirwa mari yangu and ndigotadza kuzowanawo mari sezvo ndainge ndichida kuzopfuma through kuromba. But pavakangonditi bata hana yako, ndakabva ndatotanga kutonzwa ndichitovimba mavari, uye zvekare ndichibhilivha mune zvose izvo zvavainge vachindiudza. So ndakabhadhara dzimwe mari dzavakanditi unofanira kuti unge uchibhadhara mari yechakati sezvo iwo uri kuti hauna mucheka, because unototengeswa micheka yaiya yemidzimu yose, unofanira kutoti unge uchizotova micheka iyoyo, then chikwambo chako chinobva chazochipfekedzwa micheka iyoyo, so that kana wonamata kuvadzimu vako unenge wava kusanamata kwavari, but unenge wava kunamata kwachiri chikwambo ichi. Vakatenga zvose izvozvo vakabva vati izvi uchazozviwana mushure mekunge wazouya kunoku kuZimbabwe. Ndakazoti ndaunganidza mari, but panguva yose iyoyo mukoma ndainge ndava kungorota amai vangu vachingopenga ndichiti kuhope idzi dzinomboreveiko. And ndaiti pose apo pandinenge ndichida kuvaudza sekuru ivavo kuti ndainge ndichirota amai vangu vachipenga, ndaingonzwa kungozvinetera, so ndichiti ndichazovabvunza kuzonosvika ndichizowanawo mari. Mushure mekunge ndawana mari ndakabva ndachizoenda kuZimbabwe, ndokubva ndasvika kuya vakandibata zvakanaka. Vane imba yakanaka iriko kumadheudheu, and vose avo vanenge vabvawo kunze kwenyika vanoendeswa ikoko, not kune dzimwe nzvimbo dzavanoburitswa vari pamasocial media. Kwakanaka kani kuchirungu. So tainge tichigara tiri 5 muroom. Imba yacho iyo ine mabedroom akawanda. Makuseni taitomuka tobva tatogadzirirwa breakfast. Ndakashamisika kuti pamba pen'anga panodyiwa breakfast and bacon nemarasheni mavhiyana kuita sekunge munhu utori muhotel. That was strangely amazing, but ndakabva ndatongozviudza kuti nguva yangu yekuti ndige ndichiita mari yainge yakwana. Ndikati kana ndikagara ndaita mari there is no need yekuti ndige ndichizodzokera
kuSouth Africa kana kuri kunzi muZimbabwe unokwanisa kutodyawo chirungu chakadai, kubva zviri nani kuti ndige ndichizotongogara hangu muno muZimbabwe ndichidya ndichiguta seizvi. Mukomanashi, zuva rekuti ndige ndichizoromba rakati rasvika. Musi wacho iwoyo ndakatoswera ndichinzwa heartburn. I think it was because of chikafu chatainge tichidya ipapo. Usually tiri munhu anoavoida kudya maprocessed goods, but because I had no choice ndikabva ndatongozviudza kuti zviri nani kuti tige tichikodyawo zvainge zviripo. Ndiri munhu anotongozviraramira zvake nesadza rake. So mukomanachi ndakazoti ndapindamo mudare mavo, vakabva vanditi, muzukuru, why is it uchiita sekunge munhu akasuwa iwe? Ndokubva ndazoti kwavari ndainge ndichitambudzwa neheartburn, kwava kundipa maherbs avakanditi awa ndo aunopota uchinwa. Zvino takazoti tava kuita mhiko, vakabva vazonditi chindipa chibhodhoro chako. Ndokubva ndatora chibhodhoro chiya cheGaviscon. Vakabva vazonditi ndinge ndichirasa Gaviscon yose yainge irimo mushure mekunge ndairasa. Vakabva vanditi ndige ndichichisuka. Ndakachisuka mukomanashi, ndokubva ndachizodzoka nacho mudare mavo. Vakanditi chibhodhoro ichi uri kuchiona? Ndikati hongu ndiri kuchiona. Vakabva vati pose paunenge uri chibhodhoro ichi unofanira kuti unge uchizova nacho uinacho pose paunenge uri. Unobvumirana nazvo here muzukuru wangu? Ndikati hongu sekuru. Vakabva vanditi unobvumirana nazvo here kuti chibhodhoro ichi kubva zvandichakugamuchidza hachichatendedzwe kuti chinge chichizobatwa neumwe munhukadzi? Unobvumirana nazvo here muzukuru, kunze kwekuti mukadzi iyeye wazouya naye muno mudare muno ndazomuyeresa kuti ange achizokwanisa kuchibata chibhodhoro ichi? Vakanditi unobvumirana nazvo here muzukuru? Ndikati hongu sekuru, ndinobvumirana nazvo. Mushure mekunge zvose izvozvo tazviita, vakabva vachizoenda neni kumakuva uko kwavakanondiradzika pamusoro peguva. Ndokubva tazodzokera kumba kwavo. Ndokainge katori kekutotanga kutopindawo mumakuva ekumbudzi, because ndaiwanzo kungodarika nepo tichienda kwedu kumusha kumasvingo, kana kuti kana ndichingoyawo kuzoshanyira vamwe sisi vangu vanogara muHarare. Mukoma takasvikako kumbudzi ndikangoti it was past 8 mainge makati zii. Uchasoona kuti nzvimbo inoyi yatiri inzvimbo yevafi, but pakabva pachizongoya rimwe zizi iri rakauya ndokubva razomhara pabendekete ravo. Sekuru ava kwava kutotanga zvavo kutoimba vachitoseka. Vakati usatya muzukuru, nekuti uneni ndini ndinotonga vanhu vakafa, ini ndini mukuru wavo. Vakabva vatanga kuseka. Vakabva vanongedzera rimwe guva netsvimbo yavo. Vakabva varirova guva riya 3 times. Vakanditi chienda unge uchinorara pamusoro peguva. Ndakaita saizvozvo mukoma. Apa ndainge ndakangobata bhodhoro riya reGaviscon. Ndakati ndapedza kudaro, vakabva vazonditi chihandei, but handina kuzodzoserwa kweya uko kunogara avo avanoti maInternational Guests. Ndakabva ndazongoendeswa kune imwe nzvimbo iyo yacho yakajairika kwacho kwatinoziva vachirapira vari pamasocial media. Ndakazogarako kwe2 days vachiti vainge vachindichenura mweya yevafi yandainge ndakatora kumakuva. Vakazonditi uchienda kunoona amai vako uda kuti unge uchizovatengera dresi dzvuku rakanaka. Ndikabva ndazoita saizvozvo mukoma. Ndivo nyakutondipa mari, because ndakati ndichatongoita rekuenda kunonhonga hangu kumupedza nhamo. Vakati kwete, hazviite, unofanira kutoti unge uchitoenda kunoritenga mushop. Vakabva vazonditi ndinge ndichizoenda nemuzukuru wavo mutown. Takabva taenda kune kamwe kabotiki ndikanotengera amai vangu dress rered rainge rakanaka negogo uye zvekare nedhuku. Mushure mekunge ndaita saizvozvo ndopandakabva ndachizoendeswa kumabhazi. Ndikabva ndazobata mabhazi ekwedu ndokubva ndachizoenda kumusha. Mukomanashi, ndakasvika kuya ndokubva ndapa amai vangu present yavo iyo yainge ichazovapengesa. Handina kuzombogara mazuva akawanda. Ndikavaudza kuti ndainge ndava kuda kudzoka kuno kuSouth Africa kubasa. Ndokubva ndauya kunoko. Saka kuno kuSouth Africa ndainge ndiine vakadzi vaviri vanainge ndichidanana navo. Ndaidanana neumwewo ainge ari single, uye zvekare ndichidanana neumwe muSouth African ainge ari married, who was very crazy mukomanachi. Saka paakazofind out, mhepo dzakabva dzazongosarudza kuti dzinge dzichizongondisimukira. Ipapo ndadzoka, ndakangoti ndakarara, hamene kuti akazvifunga sei. Kwava kuchitora foni yangu, kwava kuunlocka nefingerprint yangu ndakarara. Munhu kwava kuenda kuWhatsApp, kwava kunoona mashura ose avo
andainge ndichiita. Mukomanashi ndakangomutswa nembama zvikabva zvanzi izvi ndo zvaunoita izvi. Ndakarwadziwa mukomanashi, munhu akabata foni yangu. Asi chakazonyanyisa kundirwadza ndechekuti ndakabva ndachizoona ava busy, kwava kutanga kuputsa zvinhu. Ndo zvavanoita vanhu vemuno, kwava kubata TV achiidhonza, kwava kuiwisira pasi. Pandakazoona ava kunanavira bhegi rangu, ndikasimuka paya ndichida kurwidzana naye, akabva ati zvinoreva kuti mubhegi umu mune zvirimo. Kuti ndinge ndichimuudza kuti mubhegi imomo mainge muine chibhodhoro changu cheurombwa, zvainge zvisingaite. Kwavana chakarivhura, kwava kutora chiGaviscon chiya kwava kuchikandira kwakadaro. But iye chaasina kuona ndechekuti chiGaviscon ichi chakabva chatotanga kutobvira chibhodhoro ichocho cheGaviscon chainge chotobvira moto mukati. Ndikati yuwi zvangu, zvinhu zvangu zvatopanduka. Uye zvekare sekuru vaya vakabva vandisendera message paWhatsApp, but vakaita audio yeview once only, zvekuti dai kwanga kuri kunzi ivo paWhatsApp havaiti zvekuti machats anodelita. Ndingadai ndazokuforwardirai mamessages acho, vakabva vati muzukuru waitei wazvikanganisira iwe. Mukomanashi hapana kana kumbotora 30 minutes baba kwava kundifonera, ende baba vangu mukoma munhu wekuti havakufoneri unless it is an emergency. Ukatoona vava kukufonera nedirect call, it means kuti something has gone so wrong. Ndakabva ndachizoreceiva call iya kubva kuna baba vangu, vakabva vandiudza kuti amai vainge vasiri kunzwa zvakanaka. Ndikati kochii zvekare? Vakanditi kuno mwana zvinhu hazvina kana kutombomira zvakanaka, unokwanisa here kuti unge uchizouya kunoko? Apa mari ndainge ndisina, ndaike ndavimbiswa nasekuru vaya kuti kana ndikasangokanganisa mhiko dzangu maybe for about a week, then ndaike ndichazoita imwe mari yainge ichityisa. But unfortunately mari yakandiramba ini mukomanashi. Girlfriend kwava kubata chibhodhoro chiya cheGaviscon, kwava kufonera umwe mukadzi uya wandaige ndichidanana naye, vakatora zvinhu zvangu vakazvisa panze, kwava kutanga kuzvipisa including my passport. Ndakabva ndaluza kana hope yekuti ndige ndichikwanisa kudzokera kumusha in time, because panenge pava kutoda futi mari yekuti ndige ndichikwanisa kuzojambiswa border. Mukomanashi ndakatongoudza baba kuti mari ndiyo yandainge ndisina during the day. Vakapopota, asi ndakaramba ndichingovaudza kuti baba mari handina, nekufamba kwenguva ndichazouya. So havana kuda kundiudza ipapo kuti amai vainge vava kupenga, asi nekufamba kwenguva after about 3 months mushure mekunge zvinhu izvi zvaitika, ndopa vakabva vazonditumidzira kare kavidhio. Mukoma ndakachema, even though I knew kuti amai vangu vainge vava kupenga, because sekuru vaya vakatonditi imhaka yako. Zvino nyaya yazondiunza pano mukomanashi ndeyekuti sekuru ava ivo vari kuti vanoda $58,000 hanzi kuti vange vachikwanisa kuzorapa amai vangu. Muri yeZimbabwe ndodawo kuti munge muchindibatsira. Ndambofamba ndamboendawo kunzvimbo dzakasiyana siyana kuti ndinge ndichibetserwa nen'anga dzakasiyana siyana. Umwewo ndiye akazoti wadi wamboenda nenyaya yako kuZinata, zvino 58,000 ndingaiwanepi? Saka ipapo pandakazopiwa advice yekuti ndinge ndichienda kuZinata, ivo sekuru ava hamene kuti vakazviziva sei. One day mufunge zvenyu ndingadai ndakavarekodha ipapo, vakangokaruka vatongondifonera vakabva vati kwandiri I know kuti kune kwawanzi unge uchienda, but kana ukaenda ikoko ziva kuti ndichaita kuti unge uchizoshaya achakubatsira. Vakati nyaya yatovapo tava kutotamba bhora reshayisano, zvichireva kuti anything can happen to me, to my mother, or to one of my sister, because ndainge ndakaitawo mistake yekuvaudza kuti I have one of my sister uyo akaita zvekutengerawo COS ari kumhiri kwemakungwa. Vakabva vati zvinhu izvozvo ndinokwanisa kuzvidhakwisa in one day, because ndainge ndakatovaudza kuti I had already given her numbers avo kwaari, so that ange achizotaura navo kuitira kuti zvinhu zvake zvirambe zvichingomufambira. Vakati ndinokwanisa kutamba newe bhora reshayisano mfana kana ukafunga kuda kuenda ikoko kwauri kuda kuenda. So I know for a fact kuti each and every move that I make you would be watching me. Toda kutsvakawo help kubva kumhuri yeZimbabwe, kune vamwe vana godobori vanokwanisa kundibatsira pachena kuti amai vangu vange vachikwanisa kuitawo zvakanaka. Baba vangu vainge vatori mukuru wemapastors, but because of the pain and suffering vakasvika pakusiyana nazvo zvehufundisi, vachiti ko Mwari wacho uripiko? Mudzimai wangu achitambura kudai, yeti havatozvizivi kuti ndini ndiri kukonzeresa zvose izvi. How do I repent from all of this? Nai mukoma.
Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma Nashi, ndinoda kureurura kuti inini nemacousins angu 4 takaromba tose. Izvi takatozviita, takaita chibvumirano tikati zviri nani kuti tinge tichiromba. Tose takasvika pakurambana nevarume vedu. Saka tine imwe nyoka iyo yatinorara nayo. Nyoka iyi irudzi rweshato. Saka pari zvinozvi seni hangu ndini ndiri kumboitwa mukadzi nayo shato iyi. Saka pose apo painenge ichida kuti unge uchizova mukadzi wayo, unotombobva kuSouth Africa uko kune macousins angu, then wobva wazodzoka kuno kuZimbabwe. Saka takazotoita zvekutotenga plot. We are leasing this plot. Hongu tinongoitawo zvekungorima, but ringoriwo strategy nevalas yekuti tinge tichikwanisa kuwana nzvimbo kuchengetera nyoka yedu iyi. So we fenced around this plot. Hongu tinoita zvekurima, but kune kumwe kunzvimbo kwatisingatombodi kuti kana vashandi vange vachiendako kwatova nekasango, ndo mainogara shato iyi. Saka takazongovakisawo kakaita kadumba. Nguva yekuti kana yava kuda kurara newe unotoinzwa ichitokudaidza, then unobva wazofamba uchienda musango. Kana uri usiku seni hangu ndinenge ndava kutya, because hautotendedzwi kuti unge uchienda ikoko uine mafoni kana kuti chii. Unongoenda mukoma Nashi wakamonerera mucheka wako mutsvuku pazasi pemucheka iwoyo usina kana chaunenge wakambopfeka. So mukoma Nashi, nyoka iyi inoti kana yava kuuya unotonzwa pasi pachiita kudengenyeka ichishinyira, nekuti yakakura chaizvo. Zvino kuti inge ichikwana yose mukadumba umu haikwanise. Zvainoita ndezvekuti inotanga yakudongorera mushure mekunge yaona kuti unenge urimo, obva wavhura makumbo ako, iyo inobva yatanga kupinzwa muswe wayo, ende muswe wayo unenge utori nesikarudzi yemunhurume. Yobva yasika newe bonde, ukaita laki inongosika newe bonde rumwe chete, yobva yatokusiya uchienda. Asi dzimwe nguva inokuudza kuti usaenda usiku hwose, unenge wakangoimirira. Mukoma Nashi, ndiyo confession yangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.